chaplain, toti officer in charge, then officer commanding wedu commissioner Marange vobva vapendera nekuti baba izati vazi redu riri apo ngatirifarire kuti munhu wese ari kunosvika padanga rake ndizvona mafaro mukati meusungwa mukati meutorongo vakuenda kumba kunosangana nemhuri dzavo kunosangana nemadzimai avo kunosangana necommunity tenzi wamasimbosi tinonamatira rugare tonamatira nyasha tonamatira kuropafadzwa nyange zvavanobata vabagazvoendeka ngavagamuchire kwavanoenda tenzi wamasimbosi society vagamuchire nyika ivagamuchire varege kuva vanhu vakasemwa tenzi wamasimbosi ngavagamuchirike nekuti vanhu vakanga vari pano tinotenda kuti tsika dzavo tenzi wamasimbosi dzakagadziriswa nekuti masimbosi makazvirongwa zvakadaro kuzigadzirisikwe tanamata nekutenda kuti muri mwari izavakomborai kwose kwavachaenda kubva pazuva ranhasi dzamana nokusingaperi mutara baba mwanakomana mweya mutsvene wamwari amen. Tinoda kutenda mwari nomufaro watinawo masikati ano. Mufaro watinawo uri kuburikidzika kubva nomutungamiriri wenyika vaMunangagwa president vedu vakatirangarira kuti nenguva naino vatipo mukana kuti tiende kumba tinosangana nemhuri dzedu ipadhoni yatakapiwa napresident wedu tichitendawo zvakare commissioner general vedu tichitendawo zvakare officer commanding vari pano titenda zvakare officer in charge vanga chitichengeta tiri pano. Shoko rangu randinokupai nderekuti chiendai kumba chiendai kumusha munogara zvakanaka munogara zvakanaka nevamwe munogara zvakanaka musociety ratidzai kuti isusu kwatakabva takadzidziswa unhu takadzidziswa kugara zvakanaka mhaka dzose dzanga muchiparira dzamakagarira panapo dzamakapara imi kana makapomerwa kana makapara enda munoudza vamwe kuti ichocho chavakaita inonzi mhosva handiitika imimi makuziva chinonzi mhosva munyika saka basa renyu rakunodzidzisa avo kuti ukaita chakati imhosva ukaita chakati imhosva ukaita chakati muno mhosva makasangana mhosva dzakawanda muno dzamunotoziva imimi saka basa renyu ramakuita rekuti chiendai munodzidzisa vamwe mwari kudenga ngakutungamirei mugamuchirwe mudzimba dzenyu munogara zvakanaka nemadzimai enyu endai munokanganwira vakakutadzirai handitika bhaibheri soko ramwari kuti kanganwira vakakutadzirai varipo vakakusungisai chida makasungiswa musina mhosva asi tikuti masikati ano chiendai kumba endai munovakanganwira endai munovakanganwira mogara zvakanaka mwari uri gara akuitire zvakanaka
tinotenda kuti commissioner general vedu vakataita chakanaka kuti mabhazi aripo mumwe nomumwe achasvika padumba rake paanosvika. Amen. Vana sekuru vangu zvataitaura tese nguva yese handitika ndichikuudzai kuti ngatinamatei handitika minamato yedu vazhinji yaita sei yanzvikwa saka zvandoda ngotaura zvizhinji zvataurwa nani namufundisi wedu handitika zvandoda ngokutaurirai ndezvekuti tisanyadzise mukuru wedu wenyika icho kuti pakwatiita mukana iwowo hatizodifana kutooneka kuti mangwana tooneka kuti taita sei tadzoka kunonga handitika ngative tiri vanhu vari law abiding handitika toenda kudzimba dzedu dzakasiyana siyana toita sei tonochengeta mhuri dzedu mofamba zvakanaka vana sekuru vangu Mwari akukomborerei. Ndiri chibaba chacho handiti tinotenda nezvakaitwa nemukuru wedu wenyika handiti shuwa vamunhanga agwa handi mukuona dzimwe mhosva dzenyu dzanga dzisingakodzere kuti munge muchibuda asi mukuru wedu wenyika ati aiwa vana sekuru ngavaende pai panze mundochengeta vazukuru handitika morega undopara dzimwe mhosva muri kupanzwisisa aiwa tinotenda zvikuru mufamba zvakanaka zvanzi kuti zvese everything zvese takadzirisa handitika mwakuenda zvibharazokugari tofunga tapedza Seine zvamaitirwa izvi zvinoti masango anyasona zvakanaka chaizvo saka mama kavharirwa mhosva yei nderepi ndakamemezerwa repi okay mama akatongerwa makore mangani ndakatongerwa 20 ndikabvisirwa 5 prison ndakasara ne10 dzine ndiri kumhanya asi dzimomene ndinasara neabauti 5 komasango nobva manzi chiendai zvenyu kumba ufunge zvakanaka saka zvamodawo kuudzawo vamwe venyu vasara mukati mungavaudza kuti chii wagare zvakanaka kunzoko wasiyane nemabasa akaipa nezve watsvage shamwari dzakanaka dzikutamba nadzo because one of they will end up wamemezerwa zvinhu zvasina kuita semu zvakaitwa isusu repo baba mama gara makore akareba sei ndandagara 10 years alright chamungade kutaurawo kuutungamiri ndechekuti kudini intemzi yekuti mapihwa president wakadini utungamiri chandingataure paneno nguva ndechekuti ndinotenda utungamiri wedu wenyika vakomredi Emerson Mnangagwa netsitsi dzavatiitira isu kana vari vakwegura ndichitenda zvakare kuziva kuti isu vatema tinorangarirana mukunzwa sei nezvamaitirwa izvi mama nemakore mangani muri mukati mama akatongerwa nyaya yei alright saka pa mama sevha mangani alright saka munoti kuna president vaita kuti mubude alright ko vanga vachikuchengetai muri mukati alright saka kumba ndekupi alright saka kuna gogo variko here nevana mukatowazivisa kuti ndakudzoka kumba right asi Mnangagwa uchi varume ya uchi chaiwo chaiwo kufara zvakanyanya mama munakwa mangani muri muno ndenge ndine 4 years ndiri muno mama akatongerwa nyaya here alright saka mashoko amungada kudza president yekuti chii president ngavarambe vaine rudo vasaingoita isu tega rudo ngavaitiwo nevamwe vedu vasara rudo vavakamuriwa mugoho vasariwokana nepadhuzewo saka pamakuenda kupi mchibva pana manje kumba ndekupi panapa ndikuenda kwamurewa kumba gogo vakaenda venga vave chidiki vanengaenda nawo saka vakaendawo vakati tichakwanisa kumirira baba makore avapo hawanda kati aiwaregai aende kwaangadai makore akawandawo zvishuwa
tichanyaso kugona kutsanangura manjani. Asi fara seni chirongwa chaitwa nehurumende chekuti mukwanise kuburitswa ezvinezvi maakudzokera kumba. Mashoko amuinawo. Naye munani mukomana aenda kufara pano. It's okay. It's okay. Manzwa sena zvamaitirwa izvi. Mafara ka. Masurunguka. Mungati mashoma nana mungangoudza vakuburisai. Tinotenda officer in charge wedu vatibudisa na president wedu Emerson Mnangagwa vaticherechedzawo mazera makuru kwatakabva kwakure. Saka zvinhu zvinongopomedzerwawo mukati mokugara kwatenge chiti asi tadzidza takuda kofundisawo vana vari kukura kuti hazvizwi pamunotsika urimbo. Ndo nyaya huru yatoda kuti todzidzisa tasvika kumamisha kwedu kuti vana vedu vakuru vasingasviki kunzvimbo dzakadai. Saka tatenda zvikuru. Hanzi president chiapo. Taurisai. President Chibaba. Baba. Mbowapa isando dzawo mbichana. Chief Superintendent, machinga utangati vafarire. Superintendent Chuma ngati vafarire. Tina baba vedu veprovince ino naika. Officer Commanding Commissioner Marangi ngati vafarire. Transport yatarongerwa. Saka tisatikaenda tichati chaplain vedu anditika Superintendent Chuma noti deki mashoko tishomanana tobva tati baba wedu officer in charge Chief Superintendent Machingauta voti wode OC Commissioner Marange vozodini vozoipendera maoko kuna mfundisi. Thank you, madam. Kupa hoye! Taenda, taenda. Right, I'm sorry, chef. Pane mashoko andikuda kuti titaure nemi. Imi ndimi vanhu vakuenda kumba. Nokuda kokuti baba vedu His Excellency President vedu vaMnangagwa vaona zvakakodzera kusunungurai kuti muende kumba munoona mhuri dzenyu
ndinoziva kuti kumba kuna anamai. Vanamai vakakugarirai kuti musvike ikoko monyatsopombonoka nekufara, asi munhu aita izvi. His Excellency vati vana ngavaende. Masoko andotaura kwamuri nekuti tisanyadzise mukuru wedu, tisavanyadzise nekuti vatisunungura kuti tinogara zvakanaka, tirege kudzoka zvakare kuno, uye tive nerugare nevanhu vose kunyange vakambotisunidzira kuno. Ngatiende tonovaregerera, ndizvo here? Saka Mwari wokudenga atiitire zvakanaka. Saka kutenda even baba vedu TG vachihofu vaona kuti vakupei transport yamuri kuona iyi iri panapa, handidika? Mwari unosvitswa paanosvitswa nayo. Masoko angu ndeekuti hatizvibatei, tirege kuenda bullying tavamo, hatende totsvaga zvimacheche ekupinda nekuita hwarara pasi nevanotitungamira mukomiti yatinoenda. Jesu afambe neni, regai ndii ndozonabata kana mukuru apedza kutaura. Ndaudzosera kwamuri. Beb. Right. Machinda. Say. Right, mazvaza taurwa nachaplain panapa. Mashoko makukutu ataurwa nachaplain. Saka tikuti semagarisano atakaita pano tichidzidzisana hunhu, handiti? Tiri kuimba kuti marehabilitation programs anga achiitika pamusha unoyu akubatsirai kuti munopinda musociety zvakanaka, mugarisane navo zvakanaka, handizvo here? Sei kufanira kuitwa kwakadai kwataitirwa neutungamiri hwenyika hwedu His Excellency the President wenyika. Hatipemberei tifara tofamba zvakanaka tochengeta mhuri, handizvo? Inotaura chii? Monochengeta mhuri. Vanochita mastatus kunoenda munosvika muchipedzisa zvikoro zvinaridzika. Makosi amakaita chete munovashandisa pai? Aiwa makorokoto. Ndakunamata. Ndinamate. Kuna Mwari wamasimba ose, Baba wedu Jesu Kristu, nakutendai nenguva yakadai. Tinokutendai Mwari, ndimaita izvi muchizevezera kune mukuru wenyika. Mukuru wenyika akakuteererai, naivava vakwenda ngavachinoteerera kwavanoenda. Ndakunamata Ishe wamasimba ose, vafambe nerugare, vanosvika kudzimba dzavo, muvachengete. Vanonoita mabasa ngavanoita mabasa. Ndamuchaira achadhiraivha motikari iyi, Mwari ndinomaisa maoko enyu kuti rugare rufambe navo pose pane masports akashata, ngapaparadzwe, asi Mwari wokudenga avatungamirire. Ndokutendai kunyange nehama dzedu pano idzo dziri kutora zvivhitivhiti pano, naivo ngavaropafadzwa muzita raJesu. Amen. kunzwa sei nezvamaitirwa zvakaitirwa ndinonzwa kufara. makapindira mhosva iyi? ndakarwisana nemunhu. Tsama makatongerwa makore mangani? Ndakatongerwa 3 years. 10 years. Saka mama seva mangani izvozvo? 2.2. Saka kune hama dzenyu dziri kunzwa, kune vari kuziva here kuti manzi muri kubuda nhasi? Kune hama dzenyu dziri kunzwa, kune vauyawo here vari kuziva kuti muri kubuda nhasi? Hapana. Saka kumba ndekupi?
saka mashoko amungada kuudza vaita kuti mubude nhasi enda amungada kuudza president aita kuti mubuditswe nhasi andinotenda zvangu napresident tinzwirwa tsitsi kuti tibudewo watenda. Oh, my name is Rico. But I'm going to check out Timuye Mujel. I had actually stolen a bread press from a warehouse. From a warehouse? Yeah. Okay, so when was that? It was in December last year. Last year in December? Yeah. So how long have you been here? I think I've been here for about 5 months. 5 months. And how was the experience at Shajani? Sorry? How was the experience? The experience is a learning experience. You get rehabilitated and you get reformated. Okay, so what do you have to say for those who are out there? For those who are outside, I say don't commit crime, work hard, and God will bless you. Okay, thank you so much. Welcome. So how are you feeling? How are you feeling about going home? I'm feeling like putting a rhyme for you, huh? Okay, thank you. See the numbers coming loud in my pen and in the court. I'm coming like it's my appraise. Oh, yes. Impossible, formidable. I do this so perfection, like a Tibet preference. Yeah, but jail I'm coming from. Jail I'm no ill, but somebody say in my consonants. But my vowels know that I'm coming so free like the fruit of my gut. Further, they tell me I'm coming loud. Woo! pamusoro pechirongwa chepresidential amnesty. Aiwa, chirongwa chepresidential amnesty chakanaka chaizvo, ende tinokurudzira vanhu vari munharaunda kwavari kudzokera vanhu ivava vari kuburiswa kuti vakwanise kuvagamuchira, nekuti sezita rejere kana kuti sezita reministry inodhila nemaprisoners inonzi correctional services, Zimbabwe correctional services, kureva kuti vari kurehabilitatwa, handitika kuti vakwanise kuti vanogaridzana nevanhu pavari kudzokera zvakanaka. Tinoona kuti vamwe vanotaura kuti nguva dzinoburitswa vanhu ava crime rate inobva yakwira. Munoda kuti kudii mimi kune ivo vacho ava vapiwa umwe mukana? Ndoda ngoti kune vapiwa mukana ngavanogarisana nevamwe zvakanaka, vachirega kuita mhosva dzavakaita nekuti mujere munorwadza. Saka vanofanira kunogarisana nevamwe zvakanaka, vosiyana nenyaya dzekupara mhosva. Vabvumira kuti madzimai ari pakati pedu mamwe akachubva chigove chawo zvinotarisirwa vabude vaende kumba vadzokere kunosangana nevana nana baba nemhuri dzose. Handiti? Nekukoshesa madzimai kuti vadzokere kumhuri dzavo, asi madzimai anzi adzokere. Ndinokukurudzirai kuti endai munoshandisa maskills aya atakakudzidzisai muno. Munoshandisa maskills iwayo kugona kuita mabasa akasiyana siyana ekuti mugogona kuchengeta mhuri dzenyu. Ine vavariwo yokuti musazodzoka zvedu. Handiti? Makaita mabasa akasiyana siyana muno imi. Mwari vanga vane chinangwa chokuti muzodzidza zvakasiyana siyana. Ngatichinozvishandisai pano zvakasimba. Handiti? Hatisi kuda madrugs. Madrugs hadzisi nzira dzakanaka dzokutsvagana mari. Handiti? Pasine madrugs. Hatisi kuda madrugs kumunhukazi. Zvachose ukangonozvitsvika uchipinda mumadrugs uri kuaplaya kudzoka kuno. Saka
kune vachafamba mufamba zvakanaka, kune vachasara vamwe vachasara, musasuruvara kuti tasarirei. Nguva ini ichakwana, chimwe nechimwe chinguva yacho handiti. Nguva ini ichakwanavo mugoendavo. Saka vanofamba famba zvakanaka, vanosara musara zvakanaka. Tikusara pano tese tichidya, tichidzidza, tirara, tizorora zvese handiti. Saka hapana kugumuka. Saka kune vanofamba toti mofamba zvakanaka. Vaya vabudirira kuti vaine kumba vachideidzwa mazita avo. Tisasuruvara, tifarire vamwe vedu vachideidzwa nditi. 3, 4 of 22. Be my camel. Ndapedza chirango changu sekupiwa kwandakachita namutonga, asi ndiri kufara nekuti ndakaenda kumhuri yangu. Kufara ndakafara nezvisada, kuna munhu anofara mhosva achida. Ndakaita mhosva yangu ndisingazivi. Zvokuti izvozvi nyange munhu akandisika gumbo, ndinoti sori hako, ndinoda kuti sori nokuti handishati zvomujeka. Amujera handichadi. Mama kapara mhosva yei? Ndakarona nemurume ndikamutema nechidhina, saka hanaumbozva kuti pandamutema ndamutema pakaibisisa. Ndobva angoita zuva ndobva afa. Saka yakazotumwa iri kukepebva. Saka mama akatongerwa makore mangani? 2 years. Ndakapiwa 4 years paikoti. Ndikabva ndabvisirwa 2. Ndikasara ne2. Saka mama sevha mangani izvozvo? Ndaitokwanisa gore mangwana. Ndasarwa ne3 months 19 days. Saka munoti kunai vaita kuti mubude? Ndinofareni
ndinotenda munangari wasingaiti nekundibudisa kwavaita mhuri yangu yanga yakutotambura zvekuti mai vangu vakura ndishaya kuziva kuti mufaro wandinawo wakanyanyisa handiri kufara ndinyepo saka kumushande kumashingo saka mukutenda mashingo muchibva panasi tisuenda mashingo amwe musazoendawo pamwe mangwana kana sura mangwana magariro enyu mukati ndandakagara zvakanaka zvokuti mujeri ndandakagara zvakanaka ndichingopipawo poriji vanhu vachidyawo poriji makusena endo saka manzwa nditi mai poriji ndandiri naiti ndamukana fogo ndichibikira jeri poriji saka maskills mamwe amakadzidziswa mukati ndeapa kungogara una vamwe vanhu zvakanaka panze kuti usapara mhosva kungozvininipisa chinhu chakapinda kunaka basa ramakafundira remaoko nderipi muri mukati handina hangu randakamboda kufundira I was convicted of bribery, but my only problem was that if we are to look at other cases of the similar nature, my sentence was too harsh. It was like too harsh because when a bribe is done and it doesn't have any effect on the case that's being heard or that's being bribed for, then a normal sentence would be a fine, and even the prosecution in my case, it actually made a submission for a fine. But I think it's because maybe everyone else was afraid of the complainant, so they had to give me custodial sentence, which is like 2 years. But all the same, I just thought, God someday will see me through, because if the judiciary couldn't really reason out in a way that they have reasoned out in other cases, in other similar cases, then it means maybe I can only rely on God. And when this amnesty came, I was shocked to hear my name, and I was so excited, and I really owe it to the president, and I promise that I will try to do some initiatives to curb crimes even in the society, to help women and all this stuff. My plea is that the society itself may it accept us, because the moment they try to shun us out, that's the more they create even more reasons for us to be disgruntled and find no option. Even the legislature itself, there's some laws that they need to visit, because like in my case, I'm a lawyer, and because of the conviction, there will be other things that they'll say, if you're a lawyer now, you can't do this kind of work, and you can't even participate in public office, you can't hold a public office. So if you're saying now you have a correctional institution like this one, and then I'm coming out of that correctional institution, and the law itself is excluding me, that's exclusionary. It's
not only discriminatory, but it kills someone because you've already taken away my career and you want me to survive and you want me to live in that society, and it's going to be really difficult. So those are the issues that needs to be addressed, and that's what I have learned. Okay, maybe another area. Your motive. What was the motive behind what you did? You know what? I knew this judge, and it was like, okay, fine, I knew her. And when someone just said, go and give her this envelope, I didn't even open, I didn't even know whether there was money or no. It wasn't my case, but someone else who knew that I was going to see her. Just as a case, someone that I knew. Then when she said no, then I said, okay, I'm sorry. I apologized to her, but then, because she herself being a judge, she had to see justice come. And according to her, justice was like, I have to be locked up, and it came through, but now it's over. Life has to go on. Names were thrown in, and you were just given. Who was behind? Who was behind who? Like the person. It was some guy. The person is Madam? Myself, I'm not really good with names. Okay, what is your name? No, I've forgotten. It happened in 2014. It happened in 2014. I mean, like, and court records is there. Yes, I explained everything, even in court. I mean, you have heard my case. If you had any value, you have heard, even you know. I mean, like, these things you know, but you know, some things it happens so that you learn something, isn't it? And also, God can have a way to redirect your path. Because I know all of you might have judged me and say, a lawyer now committing bribery, we don't deserve to be in a society. But yet God has another plan for me, and I know out there I'm going to make a difference, and I've learned a lot. But most importantly, I want to thank His Excellence. And I wish him well in the elections. I'm going to vote for him. Thank you. Ndabira mukomana wangu mari ndakambira 230 mari yese yepei ndambira mari yese akabva anondisungisa saka ndisungisa ndakabva ndaenda kukoti kurotoniro koti 3 ndobva ndanotongwa 9 months pandakatongwa 9 months ndakabva ndasvika kunoku ndobva ndabvisirwa pandakabvisirwa ndakabva ndasara ne7 sapa 7 ndaichibuda muna June this year 2023 ndakapinda 2022 last year musi wa 23 November ndopandakapinda muno mujeri saka ndangodzidzisa vari panze kuti musanje zvekubira vanhu musatore madrugs kuti pandakapinda muno mujeri ndabatwa 6 pandakabatwa 6 ndakabva ndaita sei ndakabva ndarapwa muklinika ndotenda vana gogo vatakagara navo kuti vakaitawo vakatibatsira kuti tirapwe vachitipawo chikafu saka kudzisa pane vechidiki kuti musatore madrugs musabire vanhu nokuti mukabira vanhu muzogumisira mapinda muno mujeri tukatora madrugs kanogona kubatwa uri pamutoriro pachona ipapobva wapinda futi muno mujeri saka ndangotenda sekuru vamunanga gova tipisa muno mujeri kuti vaiti havo chirango chindandichipedzegwa nani saka mukomana wenyu aimboera chikune ndanzwa muchaya kuti mukomana wenyu ndiye wamakatora kuda kuti mai muri murudo murelationship anambobvera mbouya kuno asi makamuregerera nyere kutarisiro yekuti maakudzokera kumba muzuva ranhasi ndakamuregerera aiwa ndeti kana ndikadhakwa nedomba ndisi ndisazizva ndinoenda kuti andiri mbezi saka munhu wese imomo aingoita seingoyongorara neni asina kudzivirira mashoko ekupedzisira vamuna vamuda kutaurawo kune vamwe vanhu kana kuti vanokuzivai kuratidza kuti pamwe mune zvidzidzo zvamakadzidza kuti vanhu vagone kuzogara nemi zvakanaka vanhu ava ndakuvadzidza kuti zvonika musatore zvinhu zvevanhu nekuti kana mukatora zvinhu zvevanhu kamugona ngodzoka muno mujeri nditive community devandiregera vanondiziva ndichabire futi vanhu ndadzoka ndaichisikwa chitsva mucommunity Koma projects amakadzidziswa muri mukati ngapo takadzidziswa kurima muriwo nekudiridza nekutimba ndizvo zvatakadzidziswa muno mujeri ndini officer in charge pano pachikurubi female prison pajere guru ramadzimai muno muzimbabwe rinochengeta madzimai anosvika ku287 kana rakazara saka pari nhasi tabudisa madzimai 16 madzimai 16 atinovimba kuti takavabika neunyanzvi mumaskills akasiyana-siyana erehabilitation ekuti vakwanise kunorarama
vachichengeta mhuri dzavo, vana vavo, varume vavo, vasina mumwe vanoti tipeiwo chakati, vachizvigonera voga. Zvatinoreva tichiti vakugona kunorarama independently kana kuti vava self reliant. Havachina mumwe wavanoti dai andidai kuti ndirarama. Saka takavapa maskills anofanana neekusona, tailoring. Vanosona vasikana vanoruka misoro zvinomwisa mvura, vanochengeta huku, tsuru, madhakisi, mugadheni vanorima chibage chaicho havana kuchishuva, vakadya chibage chinyoro vachizvirimira voga. Ndofunga munoona even maruva ari pano kuti vanogona, vanodyara, vakaita matrainings ekudyara miti. Kudyara miti chibva pamaseeds, kudyara miti chibva pamacuttings. Zvose izvozvo vakazvidzidzira muno. Zvimwe zvandisina kudoma vakazvidzidza. Even sports and recreation. Vanotamba chess, vanotamba netball, vanotamba chi. Zvose izvozvo zvinogona kunovamaketa panze kuti vagone kuzorarama upenyu hwakanaka. Kusingazovaiti kuti vadzoke kuno kujere futi. Vasikana vabuda nhasi i16. Mashoko amungada kuvaudzawo ivo vabuda vavo. Ndinofara samama vavo vanga vanavo nokuti ndinonzwa chivimbo chokuti madzimai aya haanodzoki futi, nokuti kana munhu achinodzoka kureva kuti haana chaari kukwanisa kuita panze, ava vane zvavari kunokwanisa kuita panze, handifungi kuti vanodzoka futi. Vamwe vangade kuziva kuti madzimai abuda 16 aya mhosva dzavo dzakanga dzakareruka zvakadii kana dzimwe dzakaoma zvakadii? Mhosva dzakareruka dzakabudiswa, mhosva dzimwe dzakati womei dzakarerutsiwa chigove. Tinoda kutenda Mwari, tambokurudzirana neshoko raMwari. Ndainongokupaiwo mashoko mashoma. Munozvibata zvakanaka, munozvichengetedza. Mudzimai unokosha. Amen. Musiyana nemadrugs akashata. Siyanai nedirty wealth. Hallelujah. Mozvishandira nemaoko enyu pamwe chete nekutsvaga Mwari kuti anoti kudini upenyu hwenyu, nekuti Mwari anokudai kuti musazodzoka munzvimbo ino. Amen. Regai tinamate Mwari vakufambisei nerugare. Muzita raBaba neremwanakomana neremweya mutsvene. Ishe wekudenga, tinokutendai nechiitiko chaitika panzvimbo ino muzuva ranhasi. Tinokutendai Mwari neava vana venyu vaita regain their freedom, kudzokera panze vachibuda muno mutirongo. Tinokutendai nenyasha dzenyu Mwari kuvatungamirira kunzvimbo dzavari kuenda. Tinonamata kuti muvachengete, mweya wenyu atungamirire nzira dzavo. Zvakaipa Mwari vazviseme, vasazvirarama nezita raJesu, asi vatsvake nzira yenyu, vatsvake kuzvibatira namaoko enyu, namaoko avo, vatsvake uchenjeri nezita raJesu. Muvachengete Mwari pane zvakanaka zvenyu zvavakadzidza zvose, Mwari vagozvirarama. Tinokutendai Mwari nekuti makanaka. Tinotenda Baba nekurumbidzwa kwenyu pamusoro peupenyu hwavo, muzita raJesu Kristu. Amen. Amen. Yes.
Jesu ndiyo nzira kuyenda kudenga haridzai wamanda muchiterusha muchitenderera makakomba kajariko haridzai wamanda muchiterusha muchitenderera makakomba kajariko isa vanomwe amanda nomwe muchiteka nomwe suvachi nomwe isa vanomwe amanda nomwe muchiteka nomwe suvachi nomwe makatenderera makatendere maiterusha makatungamira mberi akachitevera shure asingo achawandoka mopinda mukate Jehova Mwari vatendera pambe kuta makatenderera makatendere maiterusha makatungamira mberi akachitevera shure asingo achawandoka mopinda Jehova Mwari vatendera pambe kuta Jericho munarbina Eziyese Makatenera muchitanya Unawana mindo Arakumbira varopira Azora vanohana Araparaza vanosarure Masuodenga Jericho munarbina Eziyese Makatenera muchitanya Unawana mindo Arakumbira varopira Azora vanohana Araparaza vanosarure Marivaripo, Amusa Punduka Musa Veredo, Areka Canairipo, Marivaripo, Amusa Punduka Musa Veredo, Areka Chitendano, Mare, Areka Pushkape, Marivaneme, Areka Chitendano, Mare, Areka Pushkape, Marivaneme, Havachaku Changatai, Agogo Combetai, Achaku Paratai, Nakutin Marivan, Achaku Changatai, Agogo Combetai, Achaku Paratai, Nakutin Marivan, Chana, Panerusha, Magasimba Sanchipo, Alamiran, Samaram Pamba Cherry.